Tinokuchingamidzai zvekare on your favorite program Artist of the Week pano paPasha TV. Zita rangu kunoitwa Tokozile Mawere. Today in the studio we have a very special guest anonzi Nasibo. Nasibo tinokugamuchirai nemufaro. Ndinokutendai. Thank you for having me. Okay, so Nasi pamwe pane atanga kuonawo this program Nasi mungakwanisawo here kuudza vakatarira kuti anonzi Nasibo ndiani? Nasibo ndi musician anoimba musambo wembira but yakafiswa nemagitare iyo yatinoti Afrofusion. Okay. She's also a mother of two and ndinoimba, ndinoridza, ndinotamba zvekare. Okay, mataura imimi mukati munoridza mbira. But munhu akatarira iko zvinoizvi now the question yanenge nanje kuti musambo wacho ndewechii? Musambo wembira here unonzi chi musambo wamunoimba? Unonzi Afrofusion. Afrofusion. Yeah. Okay. Saka Nasibo uyu zita rake rekuberekwa nderepi? Zita rangu rekuberekwa ndonzi Nyanzvi Nkosi Mutize. Ndosene Mutize asikana. All right. So mataura imimi mukati a mother of two. Yeah. Then so how do you manage this two? Could there is Nasibo wachiri kuda kustudio right now, then there is this mother of two. How do you manage these two? Semunhu anoita magitari such like munhu ese anoenda kubasa unofanira kutotsvaga way kuti zvinobalanzika sei. Okay. Which is difficult as well kuti pamwe une tour pamwe udedzwa kurecording and haupopamba for maybe 2-3 months haupopamba and vana vanenge vachida amai but tinongomanage unototi umanage zvakadaro. Okay, saka vana vanozvigamuchira sei kuti mai vedu muimbi wekuti anotombotora time yakareba asinesu komba abuda maybe out of the country vanozvitambira sei? Dzimwe nguva vanotosuwawo kuti dai mai varipo vari padhuze but I think izvezvi vakuita vachiti kure vakunzwisisa kuti iri ndo basa ramamai hakuna ndo kunotobvawo chikafu. Okay. Saka vanototi vaite sevagamuchira. All right. Mungakwanisire kutaura kuti makatanga rini zvekuimba? Kuimba ndakatanga kudhara 2005 tichiri kuhigh school and then ndobva professionally ndakatanga 2009 pandakatanga kuimba naNdou inamajans ndiri backing vocalist and then pandazoimba naEdith Otonga ndikaimba na Geritide ndikaimba Nana Willem Tide. I also did with a couple of musicians ndikaimba naJabris as well as a backing vocalist until ndazotanga kuita zvangu muna 2019. Okay, so muri in this journey do you have my challenges amakambosanganawo nawo as a musician? My challenges aripo akatoti kuti number one, space especially if you're a female artist. Kunyatsopiwa mukana chaiwo kuti unyatsonzi urire kana kuti uende pastage, which is a bit difficult. You have to prove yourself 10 times more than vamwe varume. As a musician asewo, do you have my challenges awakambofesana nawo? My challenges aripo akawanda chaizvo, but number one in terms of space, kupiwa space semunhu wechikadzi. I'm not trying to be gender sensitive or anything. Okay. Asi mukana chaiwo sevakadzi uri very limited and kuti uzonzi wamira pamberi pevanhu you have to prove yourself 10 times more than murume. And number two, financial challenges. Kuti homwe yako kana isina kusimba pane pakatoipa unofanira kuti uwane it's either sponsor kana kuti unofanira kushanda rimwe basa because magitare
anoda kuramba achingogamwa kusvika zvanyatsoita sei zvacho zvazonyatsoita. Okay, so right now only my sponsors are we now? So far I don't have any sponsor. Tukutomatsvaga masponsor. Alright, so mambotari makati makamboimbana na Japraiser mambotot makamboimba nawo. Right now, do you have vanhu vauri kuda iwe kuti I think right now ndikoseta collaboration na Ndingi? Muno Zimbabwe, yeah, I think under Japraiser, because Pandemba and Japraiser, I was a backing vocalist. Okay. I was not in front. And then outside them, Ndikaimbana Angelique Kidjo. Moyo wangu, I don't know what to end up. Ndikaimbana Angelique Kidjo, it will be my highest point, I think. All right. Okay, so inini pakuimba kwamunoita ukuku, do you have any band rinokubetsera or someone kuti munota inini ndinoimba ndinaningikire or ndinoridza ndina someone? Ndinaro band randoridza naro. Band rangu rine vakomana vashanu, 5 boys, and then me, the lead singer and mbira player, and then ndina Achford Sunguru anoridza keyboards, and then ndina Praise Sarireni, Jazzy Rex anoridza drum, ndina Tabiso Amuli anoridza guitar, lead guitar, and then Tinotenda Zingapeta anoridza bass guitar, and then ndina percussionist wanga anonzi admires ngashita kana Titi Brooks. Okay, so right now machimakatanga ya General Music 2019. From 2019 up to now 2024, how many albums do you have? At the moment, I don't have an album to my name, but I'm launching my album on the 2nd of August for Alliance Française. Okay, this August, that okay. So 2 August for Alliance Française, and this is my first offering, and I'm inviting everyone as well to come and dine with me with Chukupayo, my guitar. Mumbo nyato feel out into later energy. Okay. Sharing stage with one of the greatest artists in Africa, Yosou. Yeah, Yosou. Yes. Yeah. So how was the feeling of you at your age right now? And fungati makore ambuwanda zvekuti mungazonzi mawanikwa muchi kune amwe great artist, right? Haana kuona that chance share stage with this great artist, but you, how was the feeling and the experience? You should have seen me. Musanda kaona chipinda muriyeso. Okay. In our rehearsal space. I feel so honored, and it's grace. I think it's Grace Yamwari as well. Okay. Because it's not every day that you get into such a space and share with such a big artist. And being Zimbabwean and coming from a small background, I feel I don't have words to actually. I don't have words to actually express how I feel about
performing with him, and also perform pamberi pema head of states, which is something that it doesn't happen every day. I think don't go to Ndingari. Okay. Don't go to Ndingari, I don't know. Yeah. Okay, and another question. I've seen kuti more of your concert, right? Unoma itra outside the country. Do you feel appreciate? How do you feel ne the audience in Zimbabwe? I think muno muZimbabwe vashoma vanokuziva, but I think outside, yeah, well known. What's happening? I think there hasn't been enough support from my local, not audience as such, but I feel from the media and from my promoters, because they know. But maybe, I don't know, is it because maybe I'm appreciated outside, or maybe music yandogadzira pamwe ndeye kudzere kuno locally, I don't know. But I feel like here in Zimbabwe vanika kungodonzera kumashure, so kuti nyange uchida kuti zviende kumberi vanika kukusuppressa kuisa. Okay. But muno muZimbabwe machona une maconcert awakamboita here muno muZimbabwe? Yes, I have tried to do concerts muno. Akatoti ipapa banditori album launch Alliance Française. I think I've mentioned before. Okay. Iswa 2 August. Album rangu rinonzi Saruwe. Okay. The Bird Must Fly. So it's my take off in Inisa NasiboOimba, because it's based on my daughter. So ndikuti aiwaka chizarurai sekuburuka kunoita shiri kuya kunoita hongwe chizarurai zviite zvizarukewo zvichiendawo kwese Zimbabwe yese inzwi. Okay. International yese iite seinzwo. Okay, so that album launch ndivanani vauri kutarisira kuti these people vakauya zvinango zvinenge zviripo? Varipo vanhu vari kupromisa kuti vari kuya from embassies, from corporate world as well. Okay. And even general audience, there are people that I'm expecting kuti vauye vati kuti even vari kuona vacho, I'm expecting you also to come and dine with me. Okay. So on all your songs, do they focus on one message, or every song inengene message yacho? Yeah. Music yangu inini, it mainly focuses on culture yedu isususira weMuzimbabwe. Okay. And nekutengesa mbira yedu yeZimbabwe. And women and gender issues. Okay. My social issues zedu zvatosangana nazvo mukurarama nema personal experiences angu. Seva album pangu pane song inonzi hondo dzemupfungwa dzemumoyo dzatosangana nadzo mukurarama kwedu. And then we've got another one inonzi Tsimba. It talks about kuti vakambofamba kare dai vangotipawo chimuti nhasi patiri kwana panhasi kusvika kwatiri kuenda kumberi. Okay. So pamasongs ayese aya atanzwa andanzwawo inini, ndeipi yaunotiwo this one was the best, and why do you say that? The best? Ndodanziyo dzangu dzese. Panofana kunge pane one. Nziyo yandoda inini izaruwe yacho. Okay. Because kwandiri it's sort of like a prayer towards where I'm going. Kuti famba inini, toda kufamba munzira at least yakachena, isina zvimhingamupini, isina zvinonetsa, ingori straight so. Okay, since you play mbira, then ndaona muri rasta. Okay, how is your spirituality? Are you a Christian? Or? I think question you. I
have to leave it to people because some they expect me to be culturally or spiritually Zimbabwean spirituality. But in any anofana kufunga ega kuti I think munhu ainge anoita zvechikristu anoita zvechivanhu amhenwe kuti anoita nezve, but it's up to you to actually think kuti at least what does she do? Is she a Christian? Is she a sangoma or something? That's fine. We're done. Utri kupinda mahari kana kuti pesa. Aiwa pane entrance fee inoita $10 advance tickets and then $15 at the gate. All right. Okay. Is someone who ani makore akati one day ari mu music industry, do you have any word or do you have any advice rokupa someone akatarira, right? A lady, because you mentioned something chekuti when you're a lady my chances ekuti uwanike uchinzi wanzwikwa or wa pursue your career as a musician machi mashoma. Do you have any word or advice yamangada kumupawo? Inini advice yandingape kune vamwe vechikadzi vanenge ine ndeyekuti I think you need to stay true to yourself and usazvimanikidzira kumhanya usati wanyatsosvika, because ndopaunozopedzisira paya wakungopindana nedzausiri kufanira kuita sekupindana nadzo, and then nefocus at one point later, and I've seen even Anafeli Nandi now they started small, but now Takutova Tadisirate, so it's mainly focus and okay. Sajita Varisa program Nasi Artist of the Week. Monewo yere kana kuti chimboti payo kadiki. Ekatsvisa. Again, ndingokunzwisai it's the album title. Song in Zaruwe. Zaruwe, Shiroti Zarura. Okay. So, yeah. Zaruwe, Zaruwe, oh yeah. Zaruwe, Zaruwe, oh yeah. Zaruwe, Zaruwe, oh yeah. Zaruwe, Zaruwe, oh yeah, oh yeah. Now you wake on the world, city when you are, oh yeah. Zinda no mude. Okay, so I think imagines Gerameka. Saka ime music channel chukupai pano. Kune vasati va subscriber on our YouTube channel Pasha TV. Munokwanisa imi mukuwanwa muchitase muchisubscriber kuti muzowane kwa muchinzwa zvinenge zvichiuya. For me and the rest of the crew, it's a bye bye. Bye.